Kulian TV Mutambo watsvukeropa muri yeZimbabwe munondiziva mushe kuti inini handitye zvinotyisa ndinototyisa kana nyaya dzichinge dzakubuda mabudira aya ndine something zvokuti ndinenge ndakutanga kufila nekutanga kufunga kuti iwe nyaya idzi dzinopera mushere iko zvinezvo vanhu veZanupf vari kuclaima kuti zvoni lawyer raChamisa riri kunzi rakamutiza nzi raakumirira vanhu veZanupf nyaya iyoyo iri kutaurika zvisingaite ndamboiignore but ndaona kuti I think this is very important kuti tikunge tichikwanisa kuzoonesana even though zvangu inini nenharo dzangu nechimonya changu chemubrain ndokwanisa kutaura kuti lawyer vari kurinyebera but these guys the likes of Anam TC anani vari kubuda nyaya iyo vari kuitenderedza zvisingaite vari kuti Chamisa's lawyer is now a ZANUPF lawyer after realizing how incompetent and useless Chamisa is. This is Kudza MTs. Yeah, I think he's a ZANUPF. Kodwa I think he's a ZANUPF varakashi that singati ndo type yemachiko and sizoti type yemachongwe yemajongwe type yemasiya whatever ikoko kwavanenge vachishandiswa neZANUPF ikoko hatinyazoziva mapositions avanenge vachishandira but he's the guy ndiari kutaura mashoko iwana inini ndakada kutarisawo nyaya yacho yanga iripo nyaya yekuti pari kumiririrwa the guy uyayo anonzi Obed Mpofu because vari kutitiraka nyaya iripo ndeyekuti kana pakuitika confusion vanhu vanongobudikira vobatsira confusion kuti icontinue kuti iwe hatingambosiye confusion ichiparara tikaona kuti pari kudinga totanga kubudikira makusena vanhu vamukachigoogle where is the ZANUPF constitution we want to see something and of course people were googling people were searching everywhere constitution vanhu vakaswera vakutoitambidzana ona iyo intauro zvakati ndozvazvichiitika since morning saka pakuitika izvozvo ndopabuda uya lawyer wacho achitaura kuti zvondai ndapfuura namo muconstitution ndichiona zvese akachitaura zvakasiyana-siyana zvaangota se angobrowser zvemuconstitution achidefenda Obed Mpofu saka ndopakunzi right zvaatoita izvozvo zvaakutoratidza kuti atoloya akumirira vanhu veZANUPF haachadi kumirira Chamisa in politics hatina zera nadzo but honestly speaking inini zvangu nekuziva kwandinoita profession yelaw iyeyi yakangofanana nekungoti iwo uri builder hauna pongambonzi iwo uri builder weZANUPF mazviona because iprofession unotovakira imba munhu wese weZANUPF weCCC wekwamadhuku wemunhu wese because it's a profession ichibasa ichi same as law vakatozviendera kuchikoro vakatoinvesta maparents avo vakainvesta more and more money kuti mwana azoenda kuuniversity asvika pasa azoita sei even mwana akatoisa nguva yacho achiverenga achidzidza achiita sei ane right yekungomirira munhu wese but iko zvinhu zvazvingobudisa chete picture yakanaka because you know what imimi vanhu vese we all know kuti that guy ndiyo anengechingoti the only lawyer rinokwanisa kumirira Chamisa kana kuti raimbomirira Chamisa nguva yese obva abuda chinzi right akumirira vanhu vemuZANUPF gore rineri tinozvirega but vanofanira kuzvirega vanhu veZANUPF because it's something chekuti munhu wese anosapota opposition vanozviziva izvo kuti hapana chinoshamisira hapana chekuti ungatomboona ukatombovhunduka nazvo wako unless kana wakatodibhozva but kana uri munhu anotoketa ndoziva zvaari kuita unotongoona kuti hazvina kana nebasa resezvo but that is the propaganda and propaganda dzacho dziri kumhanya nadzo mastreets zvisingaite ameno munoionawo senyaya yekutaurwa panapa ndangoti ndingopfuura nepanapa ndingokuzivisai because inini ndinenge ndanzwa dzimwe nyaya hazvizotondijambire nyaya handita kundongoti nyaya yese tanzwa ngatitaurei nezvayo kuitira kuti imimi wherever kwamuri ikoko munozongozivawo kuti ayo ndo zvinhu zvekutaurika mumastreets mangwana musazovhunduke zvakutaurika but ndatokuudzai kuti law zvakafanana neprofession munhu akangoenda akanongohodha zvakafanana ukaita takshop nhasi unongona kutoti pasame takshop kana kuti ukangofanana neground paground chapo chapanoitirwa musangano weZANUPF nhasi mangwana poitirwa musangano weimwe political party but muridzi weground iroro anogona kunge achisapota another political party kana kuti takshop yako iwo uchisapota ZANUPF hapana panouya vanhu vakapfeka matisheti eCCC ukati handisi kukutengesera kana kuti unosapota CCC pa vanhu vakapfeka matisheti eZANUPF oti handisi kukutengeserai this is something chekuti tese tinonyanyozviziva handinyanyokuona musiyano wazvo palaw stereki maybe mimi makanyanya kudzidza stereki kudarika vamwe kana kuti kutidarika munogona kutiudzawo kana zvine basa stereki hazvo but this is something chekuti chiri kutenderedzwa muZANUPF muneonawo senyaya ZANUPF the very first that's why vakauraya mutungamiriri weZanila Josia Magamba Tongogara nana Joshua Ngomo nana Ngomo nana Tsvangirai munhu wese akaurayiwa neZANUPF achida kurwira rusununguko kuti vanhu vese vave free akaurayiwa neZANUPF vanhu ivavo that's why muchiona vari targeted always with Chamisa because vanotoziva kuti maZimbabweni zvakataurwa nababa vatagwire nababa
tinogwirei tsangirai Chamisa vanhu ivavo malidha ezimazimbabwe ende mashoko etinotaura iwawawo they are listened, they are taken notes, and they are angry, they are anger and arrogance. But vanoramba chokwadi vanoda kuti chokwadi chacho chizotaurwa nanaani nokuti tisi mazimbabwe nacho. Now they are against South African government. They are against Home Affairs. They are against Minister of Health. Saka moda kuti vanhu venyu varware kuZimbabwe vazondorapwa muSouth Africa. What is the meaning of to be a president or vice president? Or what is the meaning of the Minister of Health and Minister of Public Transport, Minister of Agriculture? Vakavaisirei kana muchiziva kuti Zimbabwe yakabatana neSouth Africa, makaregere kungoti Zimbabwe ingonzi South Africa. Zimbabwe is Zimbabwe, South Africa is South Africa. Don't be anger and arrogant with people that tell you the truth. Build economy, build the country, build the nation of Zimbabwe. Support your people. 89 years, 45 years, 10 years munangagwa pana ngorombedza pamberi mahara muchifamba namahure kuchoda nokuchoisa mahure ari nani. Regai jale ndichiwenga akati zvokuita zvechihure zvokufamba nemvana izvi ndo zvamunangagwa wanga asinganyepi. Was speaking true. Zvoku department rechihure ndo zvamunangagwa nana Chiwenga vanochinja mahure nevanhukadzi kuita sevanochinja t-shirt. Saka ungamungudzira kuti akisiriya ungamirira mati nonsense izvezvo matuzviwa. Imi mite mushe mite mushe vana veZimbabwe. Ukaona une mari unokwana DG6 nokukliya mapepa ayo paboda kundotengesa kuZimbabwe kubva muno muSouth Africa. Because munogona kutotenga kana ne200 300 something 335 wondosvika kumusha wako wondoiti 45,000. It's a good price. 45,000 1 to 20 or 22. How much it is? Mari menyu unouya wotenga futi dzimwe mbiri kana nhatu wondotengesa futi. Unotoita business. Otozokusora mucherera mbukadzi vana vemahure vana baba vamaboyfriend vana boyfriend father boyfriend ana munangagwa. The father boyfriend katarira vana titi vese vamaititi ava vokudambuke bvudzi mumusoro avo zvokuda sevakaisirwa acid mumusoro vasina bvudza nechirwere. Mwana wamunangagwa vese vanapirisira chigumba vanhu vana vamunangagwa. Unochaja kutungamirira nyika uchizadza nyika nemahure chamahure ose kuti ako uchaja kuti leader nyika kuti ipinde muformat ipinde muform ichita matuzvi fucking brat for nonsense.